Musanditira zvo salad sina basa. Pusha imota tasvika man. Mana. Mama. Ande tu. Pusha itasvika hapa. Yo pusha hapa. Moto yangu yarovero. Oh, very sorry. Mama ndane nzara. Ndaroverwa ko manje vanhu vachiona iri kuramba kufamba mota iyi uye mundibatsire vana. Don't worry. Mauya to the right place. Don't worry, Mama. You come to the right place. Okay, this is Faith and that's Sima. This is my Jilimba. Hi, my Jilimba. Mwanangu, mota yangu yarovera. Mama, Mota yangu yaumandara bwana. aiwa, mukoma kichemini. Aba ndikungoti ichagadzirika ina chafani ichagadzirika mwana. Don't worry. You've come to the right place. You get the job done. Smart finish. Foreman. This is Chief. Ah, Mama. Chambi. Magadi, kumasuwa so kumeswanzisha. Azvinondimirira mushendaroverwa. Oh. Mota yangu yaumandara. I am very sorry, Mama. It's okay. It's okay, Mama. Zvinobuda. Masvika pamusha panorapwa. Midziyo yenyu. Motornet Panel Beaters. Ndinofanira nevakuzivisa ini zvemotornet. Tinoidzora kutamandara futi mota iyi. Une chokwadi ere mwana? Chokwadi mama, 100%. Inodzoka musa. Aiwa. Zikisayanyai, Mama. Yes. Aiwa. Muchazviona zvichaitika. Ngandii tinoona mudziyo kuti chii chafa. Musachema mama. Pano hamuna kurasika. This is Motornet Panel Beaters. Number 10 Aishewood Drive, Waterfalls. Hamuna kurasika. Hakusi kumbareba kana kumagaba pasuko. Waterfalls. Saka zvaitika pamudziyo wenyu musachema mama. Tinogadzira, tinosota, tinoziva kuti iyo iyi ndio prado yenyu iyi. Ndio prado yenyu iyi. Tinotoikoshesa. Sezvatakaitirawo vamwe vese munoona ane mota dzekumasaidi, ma-GD6, ma-Benz, ma-Mercedes, ma-Chevrolet ari papa. Ndokukoshesa patinoitawo mudziyo uyu wakadai. Saka tichakugadzirirai, tinoona yafa ma-taillight, ma-front bumper, ma-bootlit, izvi tiri kuisa zvinyuwani. I promise you zvinyuwani zvese zvimwe. Muchaona pa the final product ichakuimpress. I know that. We are Motornet. Une chokwadi mwanangu. Zveshuwa, itachinyora tione. Ati mama maifamba sei kune mota yakaparara kudai. Ndezveumhandara kamwanangu. Mama zvimwe zvacho timwe tsaona inenge yatoitirawo zvakanaka kuti mota idzoke zveshuwa. Mairadza kuti mota mabhamba ese kudambuka mamai. Mwanangu. Pasina yandirovera uyu. Toti kuti toti agona here kana takutadzirai mama. Asi aiwa tichati agona pamagumo pazvo mama. Nekutasai mashatiro anga aitawo mota pendi yatsva yese. Ma-sunbins esai. Mama, nezvamuri zvichiwa toti mofamba nemota yakapiswa nezuva kudai mama. Nditi ndozviri pamba. Aiwa tisiyai tiite basa redu. Ma-doctors epanel beating and spray painting. Panapa tine ma-services. Kuti ndimakapenda. Iyo zvamunoona nezvairi izvozvo. Tisi takaipenda. I mean, this Mercedes Benz yanga ine frontal damage. Tisi takapenda futi. The other Fortuner iri kubek iyoyo. Takaipenda. Idzi mota dziri papa dzese idzi. Dzamirira collection. Idzo dzese idzi. Dzamirira kucollectwa nevaridzi vadzo. They are happy. Saka uchatora nguva yakadii mwanangu? Right, panguva mama tisu tinoita stage by stage. Tine first process yestripping. After taasesa motikari yedu takupai quotation yenyu. I know kuti quotation muchafara nayo mama.
tichatanga kustipa motikari yedu handiti tasipa mota yedu tonyora zvinhu zvese zvoda kusuplyiwa nezvinoda kuripewa, then motikari yovhurirwa job card, supplier bhaya wedu atanga achitenga zvinhu zvinoda kutengwa, isusu vakomana vakutotanga basa kuworkshop. Yes. Aiwa ndotenda mwana. Aiwa. Saka handizive manje kuti tinondofamba nei. Zvatichaita ndezvekuti iko zvese zvamusina kumbofamba navo. Kwekudzokera kumba ndoenda nei? Aiwa tinokuasistai, pari pakudzokera tinokuasistai. Zvinhu zvangu zviri mukati. Zvinoitwa checklist zvese monyorana pasi. Tine 24/7 security. Panapa ndo pa Motornet Panel Beaters. Number 10 Aishield Drive. Muri kuri kuwaterfalls. Yeah, exactly. Idzo ndo namba. Ndo namba dzekuti munokwanisa kutibata mukaenda kana pa YouTube, pa WhatsApp, pa Facebook, tiripo futi pa TikTok mukaenda munotoona pakanzi Motornet Panel Beaters. Wandinonokera kani mwanangu wandinonokera. Chiuya mama mubatsirwe.